Nyaya yangu mukomanashi yakaitika mugore ra2014. Ndainge ndichangobvawo mukutanga kushandisa Facebook. Taingonzwawo kuti kune Facebook ndobva ndachizopinda paFacebook. Ndainge ndiine shungu dzekubuda munyika, nanhasi uno shungu dzacho ndinadzo, but ndakaromba zvangu. Saka zvinhu zvangu zvinonetsa kuti ndizvitakure ndinge ndichizonzi ndaenda kuCanada, because pane tsvimbo nehari dzandinofanira kuti ndinge ndichigara nadzo pose pandinenge ndiri. Zita rangu muchanditi tichaona. Ndinoda kukuudzai zvandakaitwa nomwe muNigerian kuzonosvika ndichizonobata mishonga yakaipa inova iri kunditambudza kusvika pari nhasi. Dambudziko hombe rinondityisa nderekuti ndichapenga ndisati ndafa. Mukomanashi, mainge muri mugore ra2014. Ndakaitawo rombo rakanaka ndikatanga kushanda muBorodale sagarden boy. Ndainge ndagara hangu ndichishandira umwe mudhara, but ndainge ndichishanda kuPrazi uko kwataishanda zvakaomarara. Ndapinda muHarare ndava kumushandira mukoma. Ndainge ndava kukwanisawo kuti ndinge ndichipinda paindaneti nekuti akandipawo foni, nekuti vaigara vasipo pamba, vainge vachida kuzotaura neni zvinenge zviri nyore. Ndainge ndiine shungu dzekuenda kuCanada. Canada ndo nyika yandainzwa kuti ndokwandinoda kuti ndinge ndichizoenda ikoko. Saka pakutsvaka semunhu asinawo kudzidza, ndakabva ndaona kuti kana kuCanada kuchidiwa vanhu vanoshanda mumaPrazi, isu vamwe ndo basa ratainge tichigona iroro. Makore acho iwawo zvinhu zvose ndaingozvitora so simple and easy, ndichifungidzira kuti the life that we live, it is just simple. Unokwanisa kungowana zvaunenge uchinzwa kuda panguva iyoyo. Saka ndichitsvaka mafarm work visas painternet, ndava paFacebook. Ndakabva ndapinda mune rimwe group iro rainge riri group revanhu vanenge vachida kuenda kuCanada, but mainge makazara maNigerian. maNigerian ivo havaomere neinformation, vanopanana pachezvavo. Ndirimo mugrupu imomo ndakabva ndaona umwe mukadzi wekuNigeria ainge aine a beautiful profile pic and ainge achitoratidza kuti anogara kuToronto. Takabva tatanga dating, tichitodata zvedu paya. Saka ndainge ndotaura naye, ndakafara zvisingaiti, ndikati ndazviwanira hangu munhu wekuCanada. Saka it was towards December, tisati tava muna December, akabva ati kwandiri, tichandoda kukutumira package yeXmas kuti unge uchizofara. Ndikati unoda kunditengera chii? Akati ndoda kukutengera iPhone, PlayStation nembatya dzinodhura, madesigner, maGucci, whatever that you want. Ndichakutengera kunoku, but you have to prove to me kuti you are a man. Handidi kungodyiwa mahara. Saka ndaigara ndichimuudza kuti I can prove to you kuti I am a man. Akati ichasvika nguva yekuti unge uchizozviprova kwandiri kuti for real you are a man, you are not a gold digger. Saka akandiudza kuti package yainge ichazosvikira kuHarare airport. Saka ndakange ndava kuda kuenda kuairport, akanditi chimbomira shamwari, nekuti kana ukaenda kuairport uchafambira mahara. Ndikati ko neizve, nekuti wandiudza kuti package yasvika. Akabva ati kwandiri, ndanzi pari kudiwa $800 ameno kuti kuZimbabwe ikoko chichiri kuitika. Ndikati ndipe namba dzaagent wacho nditaure naye ndione kuti ndinokwanisa kutaurirana naye here. Akati no, ukangogara wadaro zvinhu izvozvo zvinobva zvatongotorwa nestate. Saka iwewe zvaunofanira kuti unge uchiita, ndava kukupa phone number. Ndokubva achizondipa mamwe maphone numbers, but ainge ari ekuNigeria uko kwandakanzi ndinge ndichitumidzira mari. Apa ndainge ndisina kana cent. Apa I was supposed to prove kwaari mukadzi uyu kuti I was a man enough so that ange achizondibvisa muzimu achindiendesa kuCanada. Ndisina kana cent kudaro, apa ndaitarisira kuti paari ndo panozobudawo visa rangu. Ndakabva ndaba mari yabosi vangu, ndakadzokera kuBorodale. Paiva nechimwe chisefu chandaiziva kuti chegara chiine mari, apa chainge chisingatombolokwi zvachose. Saka ndakaendako ndikanoba $800. Zvezuva iroro mukoma ndakangoita risk, but mainge musina mari yakawanda.
maybe it was around 2000 chete. Ndakabva ndatumidzira mari iya kuNigeria. Mukadzi uya akabva andibloka, package haina kuzoonekwa. Ndakasara ndisina kana chekubata, no visa, apa mari yaboss, apa ndainge ndatova mbavha. Ndikati zvino ndodii? Boss vangu pavakazoti vadzoka vaida mari yavo, mukomanashi vakangondidaidza ndokubva ndaenda kwavainge vari ndikanotaura chokwadi. Vakandiudza kuti sezvo ndainge ndakatumidzira mari kuNigeria vainge vachingoda mari yavo back, zvemastories vainge vasingadi kuzvinzwisisa. Saka ndakati ndodii? Apa vaiti ivo vanokwanisa kana kutonditsvakira kana vanhu vekuti vanokondiponda vonondikanda kana murwizi. Ndainge ndichiri kugara pamba pavo but vasingadi kuti ndike ndichibuda kana gate. Hama dzangu ndakange ndichishandiswa zvakaomarara panguva iyoyo vachiti vari kuda mari yavo. Ndakabva ndafunga kuti ndodiko, handidi kuenda kujeri. Ndakabva ndatsvaka n'anga ine masimba, iyo imwe yandainge ndakagara ndakataura nayo, because kupinda kwandakaita pasocial media zvakandipa umwe muono wekuziva kuti pasocial media unokwanisa kutosangana kana nen'anga dzimwe dzinenge dzichitorombesa zvinhu zvandainge ndisingatoziviwo izvozvo. Saka n'anga imwe yandainge ndakagara ndakataura nayo, n'anga iya yakabva yati, hazvinetse ticha, unongouya kwandiri, uri kuda mari yechimbi chimbi, unofanira kuti unge uchiuya kuno, ndiko kuti ndike ndichikubatsira. Ndakakumbira mudhara wandaishandira ndokubva ambondiregedza, akati ainge achazosara nechitupa changu. Ndikati handikambotizi ndiri kuenda kunotsvaka mari yako mudhara, pane munhu ari kundivimbisa mari. Saka ndasvikako kun'anga kuya ndakabva ndaudzwa shoko rimwe chete rekuti kana ndichida mari mumatare mavo mari yainge irimo yainge yakawandisa, asi ndaifanira kuti ndike ndichizobhadhara nemazuva angu ekurarama. Ipapo mukomana situation yainge iri paground, ndakati zvainge zviri nani kuti ndike ndichinzi ndabhadhara hangu mari nemazuva acho ekurarama. Saka vakabva vachizoisa ndiro yevhu, vakaisa tsanga dzechibage dzainge dzakawanda. Vakandiudza kuti tsanga idzi dzechibage dzinenge dzadyiwa nehuku ndo makore avo andainge ndichazorarama. Saka mukomanashi huku yakadya ikadya, mushure mekunge vaburitsa kamwe kahuku kainge kakawondoroka. Saka pandakaona kahuku kaya kakawondoroka ndikati aka kari kuratidza kuti kari kutoziya nenzara, kanopedza chibage chose chirimo mukandiro aka. Vaburitsa huku nhema iya, saka vakati zvekare tsanga imwe neimwe inodyiwa nehuku iyi igore rimwe chete rauchava mupfumi, uchararama zvakanaka, ende ichange ichidya upenyu hwako pagore pagore, upenyu hwako huri mumaoko angu, ende unozopenga mushure mekunge wasara nemwedzi mishoma kuti unge uchizofa, uchazongonongwa wakafa sembwa. Mukoma ndainge ndakapererwa ndikabvuma. Huku iya yakadya tsanga dzayakadya, mari ikatanga kuya kwandiri. Ndakakwanisa kubhadhara boss, ndikakwanisa kutengawo imba ndinorarama large. Kubva mugore iroro zvinhu zvakange zvichifamba zvakanaka, asi iko zvino zvimukoma ndarangarira nyaya yakaitika yakakonzeresa kuti ndike ndichizopinda mumatambudziko awo andiri maari pari zvino. Ndiri kureurura ndichitochema neshungu kutoyeredza misodzi, nekuti kubva ipapo kusvika pari nhasi padarika 10 years dzadarika, zvinoreva kuti makore 10 echibage chiya chakadyiwa, kwasara makore 2 makore asara ndiri pano panyika. Saka ndinonzwa huku iyo inenge ichinditevera kwose kwandinoenda. Ndine mari, ndine motikari, asi dzimwe nguva handirare mumba, nekuti ndikapinda mumba ndinokwanisa kunzwa kuti munenge muine huku iyo inenge irimo. Huku iyi kana ndikaramba ndirimo mumba ndichida kuona kuti inozoita sei, inondiita sei, inogumisidzira yava kundijobora. Ndine vana of course mukoma,
asi ndine contract iyo yandakasaina nasekuru vekuchipinge vakati kunyange zvikakuomera usazodzoka mumatare angu, kunyange zvikanzi zvapanduka ukasangana nezvaunenge wasangana nazvo, mutemo wavo ndewekuti kana watora zvikwambo zvavo haudzoki uri mupenyu asi unozodzoka wava mweya. Ndivo vanotoita zvekutokutora kana wava mweya. Rimwe zuva ndakamboedza kuda kutaura nayo huku iyoyo mushure mekunge ndabva kwandainge ndabva, saka ndakainzwa yainge iri mumba ndikati nhasi ndoda kumbotaurirana nacho chikwambo ichi sezvo chiri changu. Ndakabva ndataura nacho ndikabva ndati nhaiwe Sahwira, ndiudze pano toita sei, nekuti iwewe kuuya kwawava kuita kwandiri zvinoreva kuti ndava kufanira kuti ndige ndichizofa, ko kana kuri kunzi tikaitawo dzeduwo mhiko ndopota ndichikuurayira huku uchinwa zvako ropa. Saka ndakabva ndanzwa rimwe izwi iro rakabuda richibva pasi pemubhedha zvekuti ndakajamba mukoma ndikange ndakamira pamusoro pemubhedha ndava kutya kuti ndinokwanisa kana kuzongokaruka ndabatwa gumbo nemunhu uyo airatidza kuti iye ainge ari pasi pemubhedha achitaura. Mudhara iyeye akataura achiti, unoona ini handikambokunzwi iri tsitsi, but aitaura achiita sekunge munhu wekumozambique achitaura neshona yakabhenda. Akati neniwo ndainge ndakatomboromba, ndaiita zvekuredza hove ndiine kambani yangu hombe, ndiine zvikepe zvakawandisa kumaputo uko, ndikabva ndaenda kwaari mudhara akakurombesa, asi nguva yangu yekufa yakati yakwana, handina kana kumbonzwirwa utsitsi nezvinhu zvandaishandisa. Saka iwe unoda kuti ndinge ndichikunzwira tsitsi, wagokosheiko nhaiwe? Kubva zuva iroro ndo pandakabva ndachizozviziva kuti kana waromba kumatare avo sekuru ava, ivo havanei newe kana uchiri mupenyu, vanozongokuda kana wafa. Saka nedzimwe hope dzandinorota kutopenga uko kwaunozotanga kuita usati wafa, paunenge wava kuda kunofa paya, kupenga kwaunenge uchiita unenge wava kutotorerwa pfungwa nemweya zvobva zvanogara kumatare kwavo sekuru ivavo. Ndiyo nyaya yandiinayo. Ndiri kuona kuti upenyu hupfupi kana uine pfuma yehurombwa. Even though ndararama kwemakore akawanda kudai ndiri mazviri zvinhu izvi, but handina rugare mumwoyo mangu. Ndakasangana pabonde nevakadzi vakawanda, vamwe vana miZimbabwe chaivo vandakatombodanana navo, but kana ndikada kutarisa kumashure kwandakabva, chandakagona hapana. Ndakangofanana nebenzi rinenge richizama kuti ringe richizadza bhaketi nemvura, asi bhaketi racho rinenge rakabooka muzasi. Mukoma, kune avo vachazonzwa nyaya yangu, ndinoda kuti munge muchiziva chinhu chimwe chete, kuti kuromba hakuna kunaka. Unokwanisa kuwana mari mushure mekunge waromba, but mari iyoyo yaunenge uinayo haungazomboishandisi madiro. Ndine mari mukoma, but hama dzangu dzinotambura zvimwe zvinonzwisa tsitsi. Ndiri kutowedzera urombo mudzinza, nekuti zvinhu zvacho zvazvinoita so zvinokwanisa kuti uyowo anenge ashava zvinobva zvamutorera mari. Dzimwe nguva mumwe anenge atobva nefodya dzake achiti ari kuuyawo kuzotengesa fodya yake muHarare, anobirwa mari kana kungodyiwa mari nepfambi dzemuHarare, kana kutodzokera nemari inenge yakakwana, asi haana zvaanokwanisa kuzomboita zvisvinu nemari iyo yaanenge awana. Zvose izvi mukoma zvinokonzereswa nemhepo idzo dzandakapinza mudzinza. Zuva roga roga ndinongogara ndichingonamata ndichiti, Mwari, ndinozviziva kuti ndakakukanganisirai, but dai zvaibvira Mwari musiki wepasi nedenga, maibvisa chinhu ichi kuchibvisa muupenyu hwangu, kuti ndige ndichikwanisawo kurarama murugare. 2 years ndidzo dzega dzangosara kuti ndige ndichizofa, but kufa handisati ndava kuda. Vamwe vanokwanisa kuti ko dzimwe hama dzako idzo dzawakauraya hako unoti dzainge dzichida kufa here? Ndinoti kwete,
hakuna munhu anoda kufa, kunyange muroyi anenge asingatodi kufa, anozongofawo zvake nekuti ndiwo mutemo waMwari. Ndo nyaya yangu mukoma. Kana ichiita kuti muge muchizoiposta, muiposta mobva mandizivisa nekundipawo link ndinge ndichizoteverera wo ndiri mucomment section. Iyi vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu weyo, pakaipa. Hanzi ndine zvinhu zvandinazvo. Strange things indeed they do happen in this world. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukoma muri sei? Ininiwo ndakaba socks reumwe mwana. We were on the same Zupco bus from Gweru to Bulawayo. Zvandakaita nesocks iroro mukoma, Mwari ndiregererei. Handisi hangu muroyi, but by then my motherly instincts had kicked in. Chandainge ndava kungoda ndechekuti ndige ndichiponesa upenyu hwemwana wangu. Zvimwe zvekuzonzi mwana wanhengi ndainge ndisisina kana basa nazvo ini. Mukoma nashi nekuda kwedesperation ndo yakakonzeresa kuti ndige ndichizoita zvandakaita. Kwainge kusiri kuda kwangu. Handisi munhu anganzi ane mwoyo wakaipa ini. Muri sei zvenyu vedare? Kana mozoteererawo nyaya yangu, vanojaja chimboendai henyu kure. Chandiri kungoda mukoma, ma-real world solutions. Zvekuzonzi namata this and that, aiwa pari zvino chimbomirai henyu vakomana nevasikana. Mwana wangu akange arwara zvekuti ndaiti kana ndakamutakura ndainzwa kuti mwana rangova bepa, haachina kana weight. Mwana wangu akangozvarwa aine problem yenhova, aikwanisa kunwa mukaka after kana 2 days. Zviya zvekungoti ange achingochengetedzawo mweya wake wekurarama, chikafu chainge chisingapindi zvachose. Kana iwo mukaka wacho aiti kana akaunwa obva arutsa zvake. Saka ndakafamba ndikaenda mun'anga dzakasiyana-siyana. Ndiri muKristu chaiye akakwana mukoma, asi ndakamboisa hangu bhachi rangu reukristu pasaidi. Ndikabva ndati zvandakakura ndichinzwa tichiudzwa kuti ngatifanire kuti tinge tichienda mudzin'anga nemaprofita. Pari zvino wangu mwana ndiye anokwanisa kufa, chechi inongoramba iripo ende zita rayo harisi kuzopera nekuda kwekunzi mwana wanhenge arwara, mai vacho vakaenda kun'anga. Saka ndakabva ndaenda kun'anga paya. Mushure mekunge ndaenda kun'anga ndopandakabatsirwa nevamwe amai. Gogo ava munhu anotogona kutorapa nhova. Saka vakanditi, amai Chelsea, nhova iyi haipedzwi nemishonga, inoda kuti tinge tichiwana umwe mwana anenge aine hutano. Tsvaka mwana wezera rake. Kana wakwanisa kumuwana mwana uyu, oba sokisi rake, then tobva taisa nhova iyoyo pamwana iyeye. Mukoma nachi ndaiti mwana ane zera rakaita seremwana wangu ndichamuwanepi? Sezvisinei tainge tichienda zvedu kuBulawayo kuti tinge tichinoona vabereki vemurume wangu. Takati tiri mukiu kupinda mubhazi, ndakangoita pressure kuti ndinge ndichikwanisa kunogara padhuze nevamwe amai avo vandainge ndaona vainge vaine mwana wavo ainge akaenzana nemwana wangu ari mukomana zvekare. Saka ndakakwanisa kugara pasaidi navo. Ndakati ndakagara pasaidi navo ndikatanga kukurukura navo chaizvo. Ndakabva ndachizoti tofamba tatifambei. Ndopa ndakabva ndachizobvisa socks rake rimwe chete rekuleft foot ndikabva ndariisa muhandbag yangu. Saka ivo vainge vakafa zvavo nehope. Patakasvika muBulawayo, vanhu vakatongotanga kutongoburuka vakati socks rangu remwana. Ndikatombovabatsira kutsvaka socks riya. Ndikati mother, mwana wenyu maybe atongorasa kana socks maybe pambomira bhazi, because bhazi rakambomira vanhu tikatomboburuka zvedu. Saka ndikati maybe ndo parasikira socks remwana wenyu. Ndakazoti ndadzoka kuno kuGweru nemurume wangu ndokubva ndachizoendako kun'anga iya. Pandakaenda kun'anga ndakavaratidza socks ndikavaudza zvose zvainge zvaitika. Vakanditi okay, wagona, asi wava kufanira kuti unge uchienda kunoviga socks iri
kumakuva. Ndakatya kuti ndinge ndichienda kumakuva ndiri ndega. Vakati aiwa, kana uri mbwende inotya kuenda kumakuva iri yega, ndichakuperekedza zvako muzukuru. Saka vakati ndinge ndichidira fuel mumotikari mavo, ndikabva ndachizoita saizvozvo. Ndakadira fuel mumotikari mavo, ndisu uyo takananga kumakuva. Tasvika kumakuva tikanoviga sokisi iroro kumakuva. Mwana wangu mukoma tichangobuda mumakuva akabva atongoita munhu kwaye, akatanga kungoridza rimwe zimbere ndokubva atanga kurutsa zvinhu zvainge zviri zvitema-tema. Gogo vaya vakabva vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizomupa mukaka, tikatombogara pasi ndikamufidha. Mukoma akanwa mukaka zvezuva iroro kuita sekunge chanwa 2 liters panguva imwe chete, kusvika ndava kunzwa minyatso yemazamu yainge yopisa. Saka mushure mekunge mwana wangu apora, upenyu hwakafamba, mwana wangu ari kukura. Asi zvinozvi mukoma, ndinogara ndichingozvibvunza kuti nhai, kuti mwana uyo watakaitira mhiko, wandakabira socks, angava ari mupenyu here kana kuti akazofa? Anoziva hakuna kunze kwaamai vacho avo vakaenda kwavakaenda nemwana wavo. Kwavari ikoko ndinongoti mwana wenyu kana akafa, sori zvenyu, handisi muroyi, asi zvakaitika ipapo ndainge ndichida kuponesa upenyu hwemwana wangu, ndikashandisawo upenyu hwemwana wenyu. Gogo vakandibatsira, ndakambovabvunza ndichavabvunzazve ndikati nhai gogo, kuti mwana uyo watakanoitira mhiko kumakuva angava ari mupenyu here? Vakati kwandiri, izvozvo usanyanya kuzvifungisisa Sterek, nekuti kana ukagara uchinyanyisa kufunga zvinokwanisa kuzokuuraya, kana neBP ungofunga kuti saka ndakatouraya umwe mwana. But vakati handisi kuti wakauraya mwana, asi usanyanya kufunga nezvazvo nekuti zvichakukuvadza mupfungwa. Chingofara kuti wako mwana akapona, but mufaro handina, nekuti ndinogara ndiine regret mumwoyo mangu nekuda kwezvandakaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu. Hanzi handisi muroyi. Ini maonero angu ndinoona sekunge mutongori muroyi zvenyu, because kudai makabatwa muchibvisa mwana umwe munhu masokisi, maizoti kudii? Zvamakatoita izvozvo kutoroya kwamakaita, because makabvisa nhova yainge iri pamwana wenyu, muchitozviziva kuti nhova inouraya, mukabva maisa nhova iyoyo pamwana weumwe munhu. Saka maonero angu, zvamakaita ndo hunonzi uroyi ihwohwo. Ngatitaurei navo. Ndakavabvunza kuti saka hamuna here zvimwe zvinhu zvamunombosangana nazvo like zviri spiritual? Vakati ivo vakamborota umwe mukadzi, hanzi ndakarota umwe mukadzi ainge akapfeka zvinhu zvichena achiuya kwandiri achichema, aichema zvisingaiti, asi handina kukwanisa kuona chiso chake. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana Shimuri sei zvenyu? Please post my story makaviko chitupa changu. Ndakatengawo stand kumaruzeva. Stand iyi ndakaitenga kuDomboshava, but ever since we have started building mugore ra2017, imba inorohwa nemheni 3 times during the raining season. Saka mheni yacho zvainoita inowanzokurova mahwindo or madoor, but no fire is breaking. Ndiri pakati pekuchema, zvinhu zvinondishungurudza. Ndiri murume uye zvekare zita rangu muchanditi Joe. Ndinogara muno muSouth Africa. Ndakati ndava nezvimari nemudzimai ndokubva tati todiko nemari yatiinayo. Saka kudzinza rekwedu kune hunetswa, kune zvinonetsa zvekuti kana ukabata mari iyoyo inongosvika pakungoparara usina kana chaunenge waita muupenyu. Saka it is a matter of kana wangowana mari wotokasika waronga, kana zvose zvandiinazvo, kana motikari yandakatenga, ndakaenda kudealership ndikanotaura navo ndikavakumbira
kuti ndinge ndichibhadhara mari pashoma pashoma. Vakabvuma, vakati usually they don't do that, but vakati vainge vachida kunditengesera motikari. Saka ndakaita 4 months ndichienda ndichinonobvisa mari kudealership, ndokubva ndachizotora motikari yangu, ndiko kuti ndinge ndichinzi ndakwanisa kuitawo motikari kana license. Ndakatoita zvekubhadhara mari in advance kune imwe driving school ndichiri kuno kuSouth Africa. Kwava kungoenda kumusha ndichingofambira kunoita malessons. Zviri mudzinza rekwedu zvinonetsa, mune ushereketwa uye zvekare nekuganyirana. Saka amai vedu vakangotiudza kuti vanangu, kana moshanda, kana ukabata mari wotongotenga zvaunoona kuti ndo zvinenge zvakakunakira panguva iyoyo zvaunenge uchida kutenga, otherwise munofa muri marombe. Saka tawana mari nemudzimai ndikati kudomboshava ndiko kuna nasekuru vangu. Saka ndinenge ndichida kuti tinge tichizotenga stand ikoko, uye zvekare kwakanakira kuti hamuzombovhiringidzwi neCity Council. Ndakatenga stand yangu zvakanaka, mukomana tikafara nekupemberera. Asi iwoyo mwaka wekutanga wekunaya kwemvura, kwaiva nekamhepo kadiki-diki, tainge takatogara mumba, mheni ikangoti bha. Mukomanashi ndipo apo patakatongonzwa window remukicheni richitongoputsika. Saundi yakaitika ipapo yakatishamisa tose. Mheni iyi yakangoti vai, but kwainge kusingatombonayi zvikuru, uye zvekare haina kumboita saundi yakanyanyisa zvokuti manext door havana kutombozvinzwa kuti pamba apa parohwa nemheni. Ndo zvinoitika. Saka takangotiwo zvimwe kuda imheni yaMwari, hatina kumbofunga zvakanyanyisa. Asi vhiki rakatevera yakabva yarova pagonhi repamberi muna 2018 tisati tadzoka kuJoni, yakarova futi. Kubva ipapo mukomanashi ndingangoti pamba pangu gore negore panorohwa nemheni. Ndava kutoita sekunge ndiri customer yemheni. Mheni iyi inorova mawindo nemadhoo chete. Mukomanashi inosiya pasina kana moto unenge uchimbobvira, asi inosiya imba yose inenge ichinhuhwa chiutsi, uye zvekare chiutsi ichi chinongosimuka kwemaminitsi mashoma. Saka kana iri nguva yekunaya zviya, ndinenge ndichingoti Mwari chengetedzaiwo property yangu. Ndiri kushaya kuziva kuti ndoita sei. Ndakamboisa a lightning conductor, but mheni chakatishamisa ndechekuti haina kunorova lightning conductor, yakadarika bango iroro ikanorova pawindow zvekare ratainge takabva mukugadzirisa. Ndakaendawo kun'anga. Ndaenda kun'anga ndopandakaudzwa kuti panguva iyo yandakavaka imba, hanzi ndakavakira imba pamusoro peguva remunhu akapondwa, but munhu uyu mushure mekunge vamuviga, apo pandakavakira imba yangu vakamufukunura vakazoenda vakanomurasa somewhere else. Saka n'anga iyi yakatombosvikapo pamba ikaita zvayakaita, zvayakati ndozvayainge ichiziva kuti zvinokwanisa kuzotamisa mhepo yemufi, sezvo ini ndisina kana chandakambomutadzira mufi iyeye. But mheni iyoyo mukoma inorova. Muna 2025 yakatorova ruviri rwose. Ipapapa tiri kutomirira kuti sezvo mvura iri kunaya kunoku kwatiri mukoma, mvura iri kunaya zvisingaiti, domboshava iri kunaya. Saka takangomirirawo kuti tinge tichingoudzwa kuti mheni iya yarova zvekare. Newandakatadzirawo handimuzivi. Mhepo iri mudzinza mukoma. It is a whole new level of the spirit of poverty. Kune vaya vanoti kumadzinza kwavanobva kune mweya wenhamo, hamuna chamunoziva. Kana mukasvika mudzinza rekwedu ndopamunoona kuti nhamo ine nharo mukoma. Kana ini nemari dzandinowana kumabasa kwangu uku ndingadai ndakaita imwe progress inotyisa, but kutongoshingirirawo, kutongovavarirawo kuti unge uchizonzi wasiyirawo vana nhaka. Ndinodawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndotengesa here stand kana kuti ndongoshingirira ndiripo?
nekuti zvinoitika kudzinza rekwedu kana ukangotenga stand ukazoitengesa unobva waita rombe rekupedzisira. Zvimwe kuda varoi vako vanenge vava kutoti tamugona manje, kana vokutsikirira vanokutsika too bad. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndotengesa stand here, ndoita zvekuita sei? Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi kwedu kune the spirit of poverty. Vanorarama nekuti kana abata mari yepay haichengeti. Mari iyoyo inofanira kutongoti inge ichitongodarika. Kana wafunga kutenga bhutsu wotongotenga bhutsu. Hanzi kana ukasadzitenga bhutsu idzodzo uchiti ndoda kubhajeta mari, hanzi mari iyoyo unozotoshaya kuti inenge yakashandei. Zvakaoma hazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. I'll be back with another episode.